makadi muri yezimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina. Pari zvino muri yezimbabwe ndiri kuLake Chivero, vanonzi pamagedhi 2 pandiri panapa panzvimbo yandiri, kana kuti paWarwick Farm, uko kwandaya kuzokurukura nevagari vanogara kuno kuLake Chivero. Kwakaitika nyaya yekuti dhamu riri kunzi iro rakapindwa nemushonga kati nezvakapinda mariri zvakazouraya hove dziri mukati nedzimwewo mhuka, zvipembere zvakasiyana siyana. Saka tauya kunoko kana kuti ndasvika panzvimbo ino muri yeZimbabwe kuti ndikurukure ndichinzwa nevagari vekuno kuLake Chivero nevamwewo vanga vachiitawo basa irori, basa rekutengesa hove. Tichikurukura ndichisvika pano, vamwe vacho vari kutaura kuti ivo gavhimende yakabva yapa mutemo wekuti ngavachimira kumboredza hove zvitange zvaonekwa kuti chii chakakonzeresa kuti hove nezvimwewo zvakasiyana siyana nedzimwewo mhuka kuti dziparare. Saka panguva ino muri yeZimbabwe regai tikurukure nevagari vekuno kuLake Chivero kana kuti kuWarwick Farm. Ndinokutendai. Makadi henyu baba? Tauyawo munzvimbo inoi tine urombo nezvakaitika. Tanzwa kuti imimi muri mumwewo aitawo basa iri rekuredza hove nekutengesa, asi tiri kuona kuti pakaitika nyaya iye kuti hove dzinonzi dzakafa nokuda kwokuti makapinda mumasuweji muLake Chivero. Tira kuti imimi mutitsanangurire pari zvino kuti muri kunzwa sei nokuda kwedambudziko iri rakusvikirai musina kutarisira. Ine zvinondirwadza because ndo zvinondiraramisa makore nemakore, ende fichi dzaitombofa makore ese, mashure kwese dzaifa. Asi izvi mafiro adzakaita adzangofawo paposito padiki diki, asi chakaura hove mvura yakakora yegreen yayo, haisi sewage, hapana sewage yakapinda. Hatisingaziwo vamwewo madhoktors acho akaonawo kuti zvava zvakamirawo sei, asi vazhinji madhoktors ari kuti anzonadzi mvura yakanaka, asi chigreen chiya ndechewiti chakadyiwa nemhuka neeven marhino akadya akanwa mvura iyoyo, ndo zvakamauraya. Saka green yayo ndo iri kunzi yakaipa, haina problem. Asi semadhoktors anenge achiongorora tinotomira kuti timbonzwa kuti zvamira sei, kana zvakanakawo topinda mvura machona. Aiwa, ndinotenda baba. Zvichireva izvo kuti imimi vanhu vari kutaurawo nevachiti izvi zvakakonzereswa necity of Harare yakaisa masewage, mimi munoti chiine ipapo? Izvo zvatimbozvirambe because yagara inotopinda makore nemakore ichipinza mvura ichiuraya hove, hazvinotanga nhasi. Saka imimi munoti chii nekuita kwakadaro ikoko, nekuti basa renyu rinenge richikanganiswa? Ndapi mashoko amungada kutaura makanangana pari zvino necity of Harare? Ini matauriro andingatoita ndekuti kana zvakadaro fishi dzisagara dzinongofa, mishonga ichingopinda, fishi dzichingodzidya, vanhu vachingorarama nechi, ndo zvinoraramisa vanhu. Ndofunga Harare yese, Norton yese inorarama nefishi, ndo zvatokumbira tikati tichapinde mvura hapana zvatingakwanisa kuita. Tinodii mamabasa chaiwo kuti unzi waona basa hapana panowana basa redu mudhamu. Chatongokumbirawo kana waona mvura yakanaka, fishi dziri right, ngatidzokere mabasa edu. Ndaziviswa inini pandasvika kumaofisi vari kuti ivo makanzi mumbomira kuti muredze hove. Saka pari zvino imimi makatarisana neupenyu hwenyu, muchange muchirarama sei kusvika vazoti muchiredza zvakare? Hapana mararamiro, tingadonyepa, hapana zvatingabotaure papo, hapana mama. Izvi zvinorwana kubasa, ungozvangofanana nokunzi hanhasi zvangofanana nekufa, nhasi upenyu hwapera, ungazoti vazonotsvaga umwe kuti hakuna, takutongotambudzika, tongofa nenhamo tirimo. Hapana kana kuti unoita option ipi, because mabasa edu atichitobhadhara mapemiti, tichitongomirira tangobhadharawo mapemiti edu, ndo mabasa edu. Mapemiti ese totapedza kubhadhara, tichimirira pemiti gore rinouya, tichimoziva kuti aiva pando panoraramisa mhuri. Kana mwana chahembe Christmas unoziva kuti hani ndichiri nendo yopedzisira vana unovatengera nei? Hapana. Ndinotenda baba nemashoko enyu amatitsanangura. Ndiapi mashoko amungada kutaura pari zvino ekugavhimende makanangana nedambudziko iro? Chamuri kukumbirawo, chikumbiro chenyu makanangana nekuda kwenyaya iyoyi? Chikumbiro chandinacho ndechekutokumbirawo kuti kana mvura yaona yakanaka fishi dzisina problem, ngatidzokere hedu basa tikwanise kuraramisa mhuri nevamwe vese vari munharaunda. Aiwa, tinokutendai baba Mashita. Dambudziko rakasangana naro hazvina kutanga nhasi. Pachokwadi ndechekuti chazoitika ndechekuti pazoitiwo mhuka dzazofoni padambudziko rinotanga nhasi. Dambudziko ragara richiitika makore ese, every season.
ragara dambudziko rekufa kwehoho ragara ririko. Saka zvamai manje zvokuti vamisa vanhu vasaende kudhamu nekudini vaurana ruzhinji rwakawanda nekuda kuti population zhinji yamukuonesa inorana nedhamu. Saka vanhu vakamira manje takutokonzeresa zvakawanda because chanza kuti vanhu vaenda mumajero vakawanda nekuti vakutonoba because havana kuwana mari kwamaunti yaudangudi hamufaniri kutooneka kuchifisha kugara kudzimba togara chichitii kunzvimbo dzacho apo takatanga nesisini yehoride. Saka toitei saka dambudziko rehoho nekufa kwehoho haisi yepoisini nekuti anzi poisini mvura haina poisini imvura yekuti haina kunaya leana kusina green yakuti akanzi green yawanda sende kune green zvipemberera zvopa nokudini aiwa hazvinei nevanhu vanofishawo hazvinei nevanhu vanofishawo wesi tobhadhara mapemeti. Saka mapemeti tabhadhara sei tisingafishi because tichipinda January wada mari dzavo dzirambe chizo. Saka ndopane manyaya dzedu vashandi vedu nesu wacho towapeiko wakomana wakasingafishi vadinobva mudhama. Imimi baba munoitawo zvekufisha izvozvi? Ndokwati toshandira kwacho. Saka imimi makatarisa dambudziko iri muri kuona kuti muchange muchizorarama sei? Mambotaura nyaya yekuti takupinda mukisimusi, muri kuona upenyu hwaoma sei? Hatikwanisi kurarama kana takamiswa takagara kumba. Hatikwanisi kurarama because tatogara kumba tisina vashandi vacho tese tiri kumba. Ndezvipi zvamunodawo kuti zvingadai zvingaitwe kungopangana mazano newo vakuru nemaauthorities zvamuri kusuggestawo imimi since muri imi manga muchinyanya kuita basa iri? Ndihapi mashoko kana kuti zvamungadawo kukurudzira kuti government kana city of Harare ingaite kana Zimpax yacho ingaite kuti muchimbidzika upenyu hwenyu kudzokere pawanga uri? Right. Nyaya iripo ndeyekuti vaongorora zvavaongorora vakati hanzi mvura haina dambudziko haina poison haina chainacho. Saka still vanhu vavangodzokera mumvura vanoshanda mashanda tichikuita mazivisi. Atizosangana here nedambudziko rekuti vamwe hove dzinogona kuti vamwe vadzitenga dzozovarwarisa? Ndinofunga kuti ndo zvimwe zviri kutyiwa nevakuru kana nemaauthorities kuti hove dzinogona kunge dzichizoita kuti vanhu varware. Munoti chinazvo? Right. Ndakudai so ndakuti zvoni isusu toshandira mumvura. Mukuona mvura yegreen isi totopinda mumvura todoya totoshandisa kubika sadza nayo asati amborwara kana mumhane nemudumbu haina poison kwatiri totodai so bvisa green neso totachira nepoto totodisa pamoto totobika sadza totodya sadza totoguta. Ende kana makambonzwawo kana right mufambira nyaya dzacho hapana pakambonzi anzi munhu anoshanda kuchiwero arwara nemvura andorwara ndaangabva samunhu kwete isi toshanda kuno population nese yamunonese hapana kamborwara nemvura yemudhani nekutorwasa munhu atobva samunhu kwete isusu takatojaira nemvura takatotensera mvura yacho idozototoramana kutoti kumira kwatatoitaka ininga dzamanotika zazvaita mafishameni anopinda mumvura vachibuda vachidya sadza iroro mvura yacho toshandise mugodhi mugodhi wacho wakavakirwa zvavo smart but unototsvagawo mvura kubva mudhamu imomo asi uchiona mvura godhi wakavakirwa vanhu vachoja hapana anorwara nemvura hapana fiti. Saka imuri kukumbira kuti dai magona kunzi mudzokere ko zvekunzi zviri kukonzereswa nemasweji akavhurirwa necity of Harare munoti chinayo nyaya iyoyo? Izvozvo zvasati tasangana nazvo because isi tagara hatina urwere hwatasangana nawo mudhamu. Changoitika nje kuti hove dzakafa nenyaya yegreen dzakavharirwa negreen dziri mukona mazinzimbo dzafa ndo zvakonzera kuti hanzi timire kufisha asi mvura izvo sofama zvamai manje inaya mudenga zvaitava zvamai manje anopinda mudhamu hamusisina green asi vanhu tiri kunze tiri panze inoita nyaya tiri panze hapana kuwana kana mari izvo takangogara pachakonzeresa kuti mbavha dziwande because vamwe vacho vanenge vapedza yese asi izvo vanhu vabata shaka asina kana senti anoita sendi apa pamwe nemhuri
anidasi aiwa ndinotenda Mashita Mukoma. kuno hakuna muna nemhosva, musapomera vanhu vari nemhou kuti vane mhosva yovasina. Sito Varare ndoiri kumira nesu kuno enezvidhamu riri kufushirika motinamidza kubata hore. Ko zviri kunzi kuHarare kuti chinzwa City of Harare masueji ndo akonzeresa woti china kuti hove dzife izvo nemamiswa mabasa vavo vemaindastry uko ngavaregere kuisa machemicals mudhamu kumaindastry uko. Zvine chekuita here neCity of Harare? Hazvina. Ko City of Harare yapinda papi? Uri kutimisa kuti tisabate hove kudhamu, tisabate ozvigiredha izvi zviri kuti paradzira road, zviri kuti paradzira zvakufushira dhamu zvigiredha izvi, zvimise zvigiredha izvi ndokuti timire kubata hove. Ndinoitwa Clopas ndogara muno area ndosenzawo pafisheries paseri papapa ndo patinosenza. Tawirwa nedambudziko iri rekuti tangoerekana tangonzi chibudai vanofisha, saka kune vanenge vachisenza obviously tinenge tatoaffectiwa. Saka isusu tichitarisa kumashure iri harisi dambudziko rekutanga kuitika mugore kunotofa hove. Isedha pamwe dzinogona kudhaondera even nyange kulake Chivero chiri kumemba lake Downdale kuma 89 dzakatombofa nechando. Hurumende ikatoti musabata chichi vanhu vakaregedza kuzibata, asi kwapera 2-3 weeks 2-3 months zvakazonzi aiwa changa chiri chando chakaafecta saka ndozvimwe chete zviri kuitika kuno kulake Chivero zvekuti gore negore itsonongoti hazvingorekodwa chete fishi dziri kufa mumabheyu hazvingotaurwa chete, asi nenyaya yekuti iko zvinezvi kwakuzofawo mhuka dzinokosha dzakaita sezvipembere, ana hungwe, ana mhara, imhuka dzinenge dzichinzi dziri protected species. Saka isusu tinonzwa kubatikana especially nechituko chakaita saizvozvizvi. Ende tikada kutarisa futi ipapapa chazoita kuti izvozvizvi zvese izvi zviitike, tine mazuva kana kuti svondo 2-3 dzatashamiswa nekupisa kwaita zuva. Mapisiro angachiita unge sechirimo kubva kuseni kusvika kumasikati chiita unge sechirimo zvekuti nguva izvi yatinoziva zuva rinongobuda nguva shomanana robva ratovharwa manheru kwakutonaya, but apa zvanga zvichiita even nyangwe neusiku kudzimba uku asi tombokunyeberai tanga tofuga mashitsi nenyaya yemapisiro kuita kunze. Saka inini maondero andiri kutoita ka nenyaya yekuti iri dhamu rine mabhays akawanda, saka as I can see inogona kunge iri bay inogona kunge yakatrepwa this green suit yatinoti ndobwa handitika, then at the same time green suit yoyi painotrepwa ka zvirwere zvinowanda nenyaya yekuti kuri kupisa. Saka zvirwere zvinobuda mugreen suit iyoyi zvimwe zvachona tumwe tunenge turi tupukanana tudukuduku tuete tunenge twakaiswa imomo ari mazai tobva twachechenywa. Saka muchechenywa kwega tinobva twangoti muarea yacho iyoyo mvura iri padhuze toda kutsvangawo safe itutu tobva twangopinda muarea yacho iyoyo. Saka nditoona kunge otherwise pamwe ndozvinogona kunge zvakaita chemical reaction yezvimaplants ediwa yatinongoningirira nesuti yakagarisa kune zuva, ndikuona kunge ndezvinonge zvakatongoafecta rather than kuti titaurire kunzi hungwe yakadya fishi yanga yaafectwa mumagills nepoison. Kumhiri kunoko hakuna poison, rubhei rachona rinongonzi i-one side. Saka right iri rukova rudzi rinoerera richiita one side, handi rukova ratinoziva isusu kana raakuenda mudhemu rinozadza dhemu rese. Kuti vari kukutanga kwedhemu ndo vanoafectwa left and right rinoafectwa, but we were surprised kuti it's only one corner ndio iri kuafectwa, and ikweyi kona yacho ndio iri kutonzi vamwe vakatombonzi aiwa musanoisa manetsi, ende zveshuwa takanzwawo vamwe havana kunoisa manetsi ikoko, but takuzonzwa at the same time zvakuzonzi aiwa hakuchafishiwa nenyaya yekuti hove dziri kubatwa
kune poison. Saka toonawo kuti right poison iyi inenge yakaunzwa nemunhu here kana kuti isiti mamiriro ekunze, nokuti mamiriro ekunze zveshuwa ari kungoena angochinja zviitiko zvechinhu. Ingozvanzi totaura ingowani zvitotaura kana maredhiyo kuti kumamiriro ekunze dzimwe dzenguva zvinezvi kamvura manaira akuita asiyana nemanaira akudhara. Saka izvi hazvitishamise nekuti kunzi mhuka dziri kufa evinyango kuwange chako chaiko mhuka dzange kuita the same nguva ino yekupisa iyo inei ndo kunonzi kwafa nzou. Saka tangaitokumbira kuti otherwise pamwe government ka first of all chatingatoti hurumende ingakwanise kutitira paka ndekutoti yotitiro kudzivirira kwakanakisisawo kumhuka dzedu dzinouya dzichionekwawo nematourist. Imagine a tourist abva from England, Australia akuzonoona shumba uko isedu taione padhuza kana chipembere uko kwana hwange isedu tachione padhuze from Harare International Airport ongoya pa Snake World ongoya pa Lake Chiveru ona mhuka yake. But izvino zvakutozoitika manje mhuka dzese dzatoti dzifanira kunge dzichionekwa nematourist achitipa mari yekuti tibatsirike munomu dzese dzakufa ende nehungwe tinonyatsoziva chezvikidzi one of the protected species mabirds tiaziyazo but takutonzwa kuti yakatofa. Saka otherwise takutoti government dai yakwanisa kumhanya chop yanotiisirawo vanhu vanoobserva kuti kana iri chemical yakabva nepapi hatichada kuzoona nezvazvo kana unzwa nezvazvo atangoda ngoti ikwanisa kudzivirira. Chekutanga nechechipiri vana ava vanga vamukati imomumo vakazenge vakuwanda muno muarea vasina chekuita zviyazvo zviri kutaurwa nababa nangagwa kuti izvo vana vakustika ende zvishuwa vachatozostika more nenyaya yekuti imwe percentage chaichai inenge isisina kana pekuenda. Saka zvatikuvadza muarea izvozvizvi dai hurumende yakasikawo kungoita cover up that gap so that mafisheries vanongoita continue since yakadeclarewa seindustry. Saka we are surprised kuti yakazongoerekana ngonzi nhasi mirai but seindustry zvine machannels ka but nenyaya yekuti kuri kufa zvinhu pakadai so takangoti aiwa hurumende yedu yakagona yakurumidza kutora matanho nenyaya yekuti kuprotecta mhuka nekuprotecta vanhu zvinhu zvakanyanya kukoshesa stere kuti ramangwana redu nenyika yedu rive nekuvakika zvakanaka. Inotenda ndiri chairman weMutosati Rogara branch, ndiri youth weMusale Mugabe district. Pane chiitiko chaitika muLake Chiveru chekuti hove nemhuka dziri kufa. Saka zvinhu zvaiti mafisha ndo kwatairarama neindustry yange iriko yatairarama nayo. Saka zvinhu zvasvika pakumiswa nehurumende. Ndinoona chiri chinhu chakanaka nekuti hatizivi kuti zvinhu izvi zvaisvitsa vanhu papi. Because kana pafa chipembere kwesu vanhu taizodii because pafa mhuka dzakawandisa. Saka tinoona kuti zviri zvinhu zvakanaka kuti timboona kuti chii chekukonzeresa zvinhu izvozvo. Saka tiri kuti hurumende kuti madhokota akupindira kuti vanzwisise kuti chii chikunyatsoitika munhau yemudhambo. Asi mafishermen vanhu vanenge vachirwadziwa ndokubasa kwavairarama nako. Asi havasi kuona utano hwevanhu kuti vanhu chii chazokonzera chiri vari kukoshesa mari. Saka tiri kuti izvi zvaitika izvezvi ngatione kuti madhokota paachaona kuongorora nyaya iyi vachabudisa kuti hove dzine utachiona here uri madzirimo. Ndo mafungiro angu. Ndinokutendai chairman wemayouth, ndiri kuona zveshuwa muri chairman ari kuratidza kuti muri kuona upenyu hwevanhu kwete kuti asa zviri padyo chete. Imimi semuonero enyu chairman tikuona kuti vazhinji vacho vanenge vari mayouth, kumiswa uku hakuzokonzerese here kuti mayouth atange kuita zvemadrugs atange kuita zvakasiyana siyana kuti vanenge vasina zvekuita? Ndo zvandatochema kutoti dai zvakwanisa kuti zvakasika nokasika bhozi mbavha dzichawandisa bhozi vazhinji vairarama nedhamu saka zvikaramba zvakabvava zvedhamu izvi mbavha dzinowandisa. Dai zvaitwa nekukasika kuti dhamu ravhurwa bhozi ndokunoraramira vanhu vazhinji vari kuno ndochanditokumbirisa. Handizive chairman mukunzwisisa kwenyu mimi ndimi manga muri kunoku vamwe vari kuti zvinhu zvakakonzereswa necity of Harare yakaisa masuweji muLake Chiveru. Kunzwisisa kwenyu ichokwadi here ichi kana kuti hazvisati zvaita umbohwe ihwohwo? Chiri kuitika ndechekuti suweji kazhinji yakapinda inouraya fishi dzika iuraye mhuka. Saka ichi ndochekutanga kuti mhuka dzife. Saka hapana nasuweji yakati yapinda. Kureva kuti kune zvimwe zvakonzeresa. Pane chemical yatopinda imomo, hapana nesuweji. Alright. Kutaura kuti ndemwe chemical hatingati masuweji nekuti pane zvipembere zvekutonzi zvakashayika. Chokwadi. Mashoko ekupedzisira mungada kusiya kumhuri yeZimbabwe chairman wemayouth tiri kuno kuLake Chiveru ndekuti chi?
ini mashoko angu epesana ndekuti sungatimire zvichabuda kuna nachiremba vehura kuti vachataura kuti kudii kana vati hove ngatidyei ngati chinobatei todzokera ngatingogutsikane nezvataura nehurumende kuza tikapikise hurumende ichitaura kuti ngatigomirei kubata hove idzodzo ndo mashoko angu epesera madha ndeyekudai so since ndabarwa munomu hatina kubvira tarasikirwa nemhuka dzinenge idzi dzatakunzwa nezvadzo fish hongu dzinogona kufa nemistake inenge yaitika ameno kumaindustries uko kunobva mvura ichipinda muno muleke fish dzinogona kufa but hatina kubvira tafirwa nemhuka dzakafanana nedzidzi since I was born mugore ra1963 hatina kusangana nezvinhu zvakafanana nezvozvo so this chinhu chiri kutotishamisa kuti kuna iyi mhuka inenge chipembere inonzi yafa nekumwa mvura mhuka inenge zebra inenge yafa nekuda kwemvura zviri kufamba sei hungwe inodya fish but nhasi ndakuzonzwa ripoti yekunzi hungwe yakafa nekuti yakadya fish dziri kunzi dziri kuflota kusouth bank uko so ndo chichemo chatikuda kuedza kutaura nezvacho zvichiburikidza nevana vedu ava mhuri yedu iyi kuti vana ava kana basa raanzi ramiswa hatichazwa kuti iperiod yakareba sei tichapinda bhisi vana ava vachatibira vakadzi vavo vachapinda chipfangi nemhaka yekuti vanenge vachitsvaga kuti tingararame sei ndo chichemo chatikuedza kutaura mada kuti dai zvinhu zvagona kubatsirika angari mapurisa awanzwe munzvimbo angari mauto edu awanzwe munzvimbo tigone kuchengetedza zvakonzeresa kuti mhuka idzi dzife then vana vedu vadzokere kumabasa ndo chichemo chandingaedze kutaura hama ini handisi kuda kuzikana hatindaruzi asi ndogara kuno kulekchweri zvazvinoitaka isu edu taane makore uchishandira mulekchweri asi nyaya yekuti ameno pamwe pane maproblems anenge achiwanikwa asi vana venzvimbo kana kuti mhuri yese mukati meupenyu kurarama kwedu pane zvizvikuitika mukati meupenyu asi hapana dambudziko riripo idiki diki nekuda kwokuti zvikonzerese zvinoita kuti vanhu vasafisha umwe asi makore mazhinji wedzefa asi izvezvizi dzanyaya mhuka asi ameno zvinenge zvingoitikawo mukati medhamu redu unosimuka swechi mhepo ikasimuka ikabuda napa wedzofa kati mvura izisofa nemhepo kwairi kuwerawo ndozvinyanya kukonzeresa zvozoita kuti dhamu imire kupishwa saka imimi baba muri kuti poitwa sei kuti tiri kunzwa kuti vanhu vamiswa kuti vaite basa irori tinoona kuti fishing itori industry yakatozvikwanira ende ndomararamira manga muchiita munharaunda muno muri kunzwa sei uyezve ndapi mashoko amungada kukurudzira kugovernment kuti vangaite kuti vanhu vadzokere pakushanda kwavo nyaya iripo ndekuti ive vacho vakauya kaongorora mukati medhamu redu vanga vachikwanisa kuti vanyatse kuzivisa kuti zvikodzecho nezvikodzecho izvirwere zvirimo mukati mechiripo handizvizive zvangu asi todawo kuti tinyatse kuziva kuti chamisa kuti fishing imiswe pamwe zvirwere zvinokonzesa kuti dhamu redu iri rinopinda machemicals always unoita mhepo panoita mvura kuti yawanda chichichi saka ndikonzwa kuti tamirira ivo kuti wotisisa papi nekuda kuti dhamu roramisa vanhu vakawanda inyaya dzehove ndo nyaya yanyanya kumisa vanhu amene pamwe hove dzavo sakanikawo nezvirwere amene ichichiita asi tongoona hove dzine dziri asi handichazivo kuti ndachikumbira kuti tangomirira kunzwa kuti tofisha zvarini kuti takanzi until further notice takuda kunzwa ivo aiwa kuti ndiwo wakaongorora